Good evening, fellow Zimbabweans. This is Blessed Lunacy Geza, Comrade Bombshell. Today is day 3 of our historic shutdown, which so far has been a great success. I would like once again to thank you for your cooperation. We have demonstrated to the Mnangagwa regime that enough is enough. The message was clear and has reached home. We know the reason why we called this shutdown is to make sure that Mnangagwa is booted out of power. He is now mentally unfit to govern the country. He is also presiding over monumental corruption. This has destroyed the delivery of social services in the country. Indeed, the message has been driven home to all stakeholders, including the progressive security forces. And let me assure you, action is being taken. Something is being done right now to ensure that Mnangagwa goes. Things are happening as we speak. As a way forward, we continue with our shutdown. We can all agree that emotionally, we are all on shutdown. Mentally, we are all on shutdown. Psychologically, Zimbabweans are on shutdown. Physically, we are all on shutdown. Don't be discouraged by people who are loitering in town. We know some will bus from far and beyond to give the impression that the stay away is failed. These side shows will not succeed. The reality is that it's Mnangagwa who has put the country on shutdown. Nothing is working, and even to those who were loitering in town, they are mentally and psychologically on shutdown. So Zimbabwe, let's continue with our shutdown. Let's stay the course. Our goal is to remove Mnangagwa, and we are on course. Mnangagwa will go, and his Galandas will be arrested. Tunakutendai necooperation yamakaita shutdown yedu kana kuti stay away yedu yakabudirira zvikuru. Vamwe mungaona kuti isina kubudirira, but mumaziso edu takaona kuti yakabudirira. Yakatumira signal kuna Mnangagwa nezvigananda kuti mhuri yeZimbabwe yanetsa, haichadi nezvako, yakuda kuti uchisiya chigaro. Makaona kuti pakaitwa chitsotsi kuda vamweni hamuna kuchiona chekuti Mnangagwa nezvigaranda zvake vakatanga setsika yavo kutumira mabhazi kunzvimbo dzekure kure, kunana Muzarabani, kunana Chiredzi, navo mabhizimusi akasiyana siyana, kuti vazadze vanhu vaingofamba mumatauni. Zviite kunge matauni akazara, apa vachida kuti varasise vanhu, kuti vanhu vafunge kuti shutdown yatanga takasheedzera haina kubudirira. Asi chitoti ichocho takachibata. Maitiro amakaita akaita kuti ruzhinji rwevanhu, including our progressive security forces, vaone kuti jokwadi mhuri yeZimbabwe
inoda need ye-agenda system. And as a result, tiri kushanda pamwe chete, haihani manyepo, pane zviri kutoitika izvezvi mukutaura kwatiri kuita. Maresults tichamaona. Vana Mnangagwa vari kuenda manje manje. Zvigananda zviri kusungwa manje manje. Toda kuti mhuri yeZimbabwe rambai muri patient, rambai makabatana. Kusedzera kwatakaita shutdown, hatina kumbotaura nyaya yeviolence. Saka vana Mnangagwa vakatuma vanhu vavo kuti vaite maacts eviolence, zviite kunge tisu kana kuti ndimwi muri kuita violence. Isu hatina mboshedzera nyaya dzeviolence, and imwe hamuna mboita nyaya dzeviolence. Tinonzwa vana Chipaya, vana Ngarubvume vari kupiwa mhosva dzokuti vaipesedzera vanhu kuti vaitwe violence. Isu hatina kana mbonotaura navo vana Ngarubvume kana vana Chipaya panyaya yekuronga shutdown. Saka ndoshaya kuti vari kuzwana fupi izvezvi. Mhuri yeZimbabwe kwatabva ndokure, taakusvika kumagumo. Mnangagwa nezvigananda zvake tenge tapedza navo nenguva pfupi iri kutevera. Saka rambai makashinga mhuri yeZimbabwe semashingiro amanga makangoita. Saka rambai muri pashutdown, emotionally, physically. Tinoziva upenyu hwakaoma, munopona nekungwagwa ngwagwa, but psychologically zivai kuti muri pashutdown. Rambai makashinga, rambai makabatana. Ndicharamba ndikidzoka kwamuri ndichikuratidzai kubiwa kuri kuitwa mari yenyu nezvigananda nana Emerson. Ndichadzoka futi kwamuri mhuri yeZimbabwe ndichikupai update maererano nemafambiro ari kuita shutdown yedu. Mhuri yeZimbabwe, I thank you very much. May God bless you. May God bless Zimbabwe.